Upenyu wangu inini motaketi ndinongofamba handimire ndiri motaketi dambudziko rikauya seroboti ndiri motaketi handimizike handimire ndiri motaketi inopinda muwaniwei handastopusaini chero ipiwei onikamingikana pofuwei ndinopinda kuruspiti kunge haiwei handambopotiwo handimizike inini handingotangike regaindivaofateke kwandoenda ini ndisvike upenyu wangu inini motaketi ndinongofamba handimire ndiri motaketi dambudziko rikauya seroboti ndiri motaketi handimizike handimire ndiri motaketi kunyange ambulenzi inoziva kuti kuna tenzi paroti yatimbodi mapenzi sairini ndicho chiranga mapenzi pamebondivhaira sekonjesheni inini nditori pamishani motaketi haina rivesingi tinopinda ipapo padestini upenyu wangoiata Lalo say so. mawana hey Vietnam Empire with Lao. Nastatsikwa nani ba? Foko. Yeah man, Lalo. Yocho bata. Yeah man. Yes sir. Ndaweni zinyowani. Hey wa zvikone kuti mawana. Album nyowani ndinzi Motorcade. Okay. Motorcade 12 tracks. Ewa mupisa mdara. Saka tatiri ketuna chukubana. Tudzi vanhu ndichi mawana. Tine project yedata yanayo. Ya so yatawira. Mo tamambozisa vanhu kuti Lalo ndwekupi. Lalo wakatanga kuimbari chichi. Lalo is a long time artist. Yeah. A dancer veteran. Kune vanhu vanoziva dancer from way back. Vanoziva who is Lalo. Koto obvious dance is growing. Tina new fans but from the foundation fan base. Vanonzwa dance vakanzwa dance. Lalo is the foundation of dance. Yes sir. From 2007 up to now still going. Okay. Yeah man. Lalo is the foundation of dancehall, the pillar of dancehall. Dancehall, is Zimdancehall. It's dancehall. Not Zimdancehall. Because there was dancehall before Zimdancehall. So it's also we were there before Zimdancehall. Okay. Saka Tainzishi, we were dancehall. So it's dancehall, and dancehall to the end. So I'm trying with him Zimdancehall. I'm not going to No, Zimdancehall. Because this is to go to Zimdancehall to Zimbabwe, and then dancehall iriko zvaye yekujamaica. But muno kune Zimdance. Saka ndikuti mimi amumo here mugenre Zimdance. Ndamubvunza chinowani. 2007 andika. Kwakusina example Zimbo flavor. Kwakusina body slam rhythm andika. Tomari team ari popular Zimdance one. Anonzika ndo akacreate the team Zimdance right. But remember kuti indande album rangu ranzi hardcore 2007. Saka kuti ndakaimba Silver Screen. Ndakaimba Tropical Storm. Okay. Ndakaimba maridi mairidza imime Silver Storm. Maridi mairidzwa na bango. Andika. Mairidzwa na Minox. Mairidzwa na Single J. Andika. Do andaimba iwayo. Ma Tropical Storm, ma Sweat. It was dancehall. So my pattern is dancehall. Andika. Kusvika tauya kwekuti the team Zim andika. Yakupinda muzheta andika. There was Aspire. Aspire. Yakatanga kutibikira bounce yedu isusu. Ineka Zim flavor, but still I'm dancehall. I'm dancehall. Well, kupakazo ya Zimdancehall. Unokwanele imomo. Still I'm there, because Zimdancehall is dancehall. Yes, it does. I want to use moyo chirando andika. Kana kuti moyo gono kandi moyo chiya, but andike say moyo. Andizvo. Saka dancehall. Well, saka kuti music yako Zimdancehall awuzipikisa ndi. Music yangu. Aiwa, music yangu is dancehall. Andika. Vanemba Zimdancehall zekuti it's dancehall. Was dancehall. Because when it kanimboti yoko ndakana ku Nigeria. Obviously nemba chi, obviously Zim, nemba Zim. Sense. Zimdancehall. Aiwa, kati wandoemba Zim. Zim wandoemba dancehall. The term dancehall. Kana wanda Nigeria wandoemba dancehall. Kana wanda Zimdancehall. They will relate Zimdancehall to dancehall. So just put dancehall in brackets. Dancehall, nice idea. Well, don't want to go about the dance. It's nice. Because you remember the Nduna part from that. Say now tell them that. The macho body. Andre Patko. Nduna Patko. Andre Patko. Okay, all right.
But sasa from 2007 kusvika izvezvi makareleasa maalbum mangani kana kuti masongs mangani ende yanga iri sei industry yacho yanga iri sei wakakwanisa kusumuka here kubva The journey was tough. The journey was tough. Why? Because from 2007 and there was no recognition and artists. It's like take a trip taker. Isusu artists I can love the dance out. Okay. Taso on a fan base and fan base yakazono grow. Pakanodo na sungura like 2012 and then dancer zvinopinda chi mustyle and so from there ndakafamba big journey and journey yangu inini mangoma ichitanga ndakarova remember kuti nini ndakabvisa dance out like kuibvisa mukoto and ngaendesa kunze kwenyika. I'm the first artist in Mbare muno before any other artist kana nengoma out of the country and ipapo makaenda kupi right Mozambique. Okay. Mozambique. Ndezvarini? Together 3 months. That was 2011 and she no launch album right 3 months. So ndongo was the first time you Lalo was the first even to go Western Union to receive a money for doublets UK Cup Clash. Lalo is the first artist to do everything in Mbare long before any other name unokwasa kuziya. So Lalo, but according to you, not according to everyone. Not according to me, according even to the artists themselves. Because every artist knows this history. Lalo is the father. Oh. So from then on, Mbare my hardcore. After my hardcore, I ended up Rise of Fire. From Rise of Fire, now start Motorcade album. So it's like 3 albums. 3 albums. 3 albums, but many singles. So hope wana unoviva Lalo enga aripo Lalo anabrambo shaika. But in life pane ma ups and downs and that's why nasinda ne Motorcade album kuti aiwa ini nyango mwada ndidonedza kamwe ndadzikisa ina ndi music ndi Motorcade andika drama itazi ndichipusha indama chienda chifuri wazira yo makido yama drama chienda Hwezha ndichipurira mberi Makido. Don't want to tell you we started this dance. We have Makido. To the full man. Hwezha. So the man and the father of this thing. Foundation. That's Zoka. Hwezha. Kuzotora. Alright. From 2007 wakatanga kuimba kuzvezvi. Unotoverengo is one of my big artists here mu industry. Right, mu industry make mune size up and. Yana ndakutaura vasikaziye dance hall. Ndakutaura kuti dance hall painozoita new fan base and tinotanga kutaura kana kuti wewe kana kuti wautonzwa wanonze kuinza kana kunzi dungi the new crop and vafana rokomazona wautonzwa kunzi do varidze dancer why because kutaurwa nemwana wakatanga muteerera nezuro and but Lalo is a big name in dancer. Okay. Lalo is a big name in dancer. So baba wakatanga kuimba alright from 2007 kusvika izvezvi une ma hit songs here akatomborira ma streets akatombopengesa vanhu zvokutodaro right like when ndakutaura kuti payotanga kuimba music there was no yaisari kugonaidzwa pasina fan base and so from there and tina manamba takagadzira anga ari ma very good songs but akanga asina fan base and so like pakazotanga 2012 2013 and pachinopinda chi the team Zimdancehall and pakanouya new crop and new crop inopinda rakanopinda takaiswa chitsitsino watsura magoko takanovengwa nemunhu wese and right takanobuka kudaro from there maite takucrashwa Hwezha tita kucrashwa zvekuti unogona kutobudiswa mugame kana usiri strong. Vanhu hope vandakaimba navo vakabuda mugame. Vashoma vandakaimba navo vakasumuka. Vanhu vakataka navo kuimba navo inini akatosumuka ndikiller team. But he was once crushed out of the game. Akatombobudiswa mugame. Ndiye chete akasimuka. Akatombobuda mugame. Kev andika. Titori kumadesk. Akatoti aenda sarini. Oh. Tikaramba dzoka sha kusvika azodzoka zvipa andikona silent killer also andika takatoita soldier on takarwisa takarwa timire kuti asvike pari nhasi it was a battle yekuti pane paunoona kuona kuti right pana paindavharirwa why because I was the leader andika nditobva ndaniswa masanctions andika vandaisirwa masanctions ini ndiri leader nda kutenga masutu kuLondon ndaisirwa masanctions vandokwanisa kutuma T1 iwo anda masanctions chipinda T1 akangobvuma chete kuti apinda anotora masutu angu ndakupfeka babada so silent killer patakaona kuti aitaka kuti havana kuyanyomupa masanctions anditi takava tashandisa mukana wekuti pinda
akapinda tikabheka nepesi patokwanisa kunaenese kuti apinda saka kuti apinde takaisa backup yakasimba yakawandisa nhasi asvike paari papo. You can't talk of silent killer without mentioning Lalo. Yes, never and ever. Even iwe unoziva. Yeah, and kubva kudhara ndinokuona silent killer without saying Lalo. Achieved so many things together. Okay, but nanhasi muchiri mese kana kuti mauta zvako mauta zvako. Right. It's a very good question and a nice question. Right. Panda kutaura kuti we've begged him so much and akuita zvinhu zvake and in life one hand wash the other. Ini nhasi ndikakukwenya musana and mangwana ndikava iwo unofanira kuti se kwenya musana and ndikakukwenya iwe kuti uzondikwenya wakuti aini ndiri manews ndakayarwa maniki kupetikiwa achakwanisa kukwenya zvitudi andozvo. So up to now like now he's my brother, he's my day one and but tine masquabbles right now as it stands. Alright. I can say that there's bad blood right now. But I'm hard feelings. Right, I'm a feelings to Daro. Come on, easy charisma. Yo, show. Come on, big blood charisma. I'm a feelings. And if you are it does go to Mongo. It has helped you in so many ways. And be it lyrical, and be it in any way you're going to feel a brethren can lift his brethren. And I've done it. She's seen my feelings. She couldn't have gone out. You are pinda. But I never know to pinda anything. But through what I'm Mongo is neat. Maybe to fry. I don't know to ha. Right, Sazarawi and but let's say you can go. And in Bangan, she born in Zubazanabu. Takamiro Potiango TV Saz. Mongo, a pinda, but when I tell you, Mongo, she did so and she pass it out. Shadi po kaya na eh. Opo pena kan bugo. Po ni boroa shadi po wise. Muongo. Anda udichite shaki. Saka like now semuna nika ni 10 million men behind him. Like a huge army and okwanza kana oppose. But mazika zisiyezo ngati mnarika kuti kweko ndarikuwa na kupe ni awu kuti Lalo kutonza tambo that's na basi. But you could president, Motorna campaign manager, or Tornema MP, my council, a catomira, as capital to open labor. Chester. So one like now, that's what I want to know. It's a farm by long genitis, you Kuda, and Wamira. Genia farm under the Brent Vietnam Empire. Yeah, it is a witness. I witness a Vietnam Empire. Yeah, Taka about that. Right, and they have recruited many artists in Vietnam Empire. Makabudisa wakayomveta mimba makatoita zvavo so that iwo wakure because from Vietnam mazobuda Kuda records yakufamba naye mazuva paakatanga kutaura Lalo ndafunga chinonzi Kuda ndakumupikisa why munhu wese anobvunzwa kure andika wakati akati kutaura ataura aiwa akatanga ari makuwa ida atanazwa makuwa nevanhu vakanga vandoziva kuti kune zviri kurongwa kune chiri chikuru vanatsaunzwa maintro mumasongo vanazoti iyo kowakwana basi taiwa Kuda ini ndichiintroduce vaina kunzi stable ndakanzi studio Lalo you know I have a passion andika because he's a good producer. He can make a rhythm right now. He's creative. At one point I don't get the videos. Anogona chokubaya kunongona kuno ande anozvitase anozvikwanisa. So abata yola anozati nongona here. Saka ndona studio yedu inofana chinzi andivotnamisa maningi. But kuti mga it's yeah chachango I branch. Bana kuti I has danger. Abana problem kapa kuti alliance bound killer mabuda Gaza Kateu mabuda Mavado andika Guli mabuda busy signal. Chief music. Elephant Man, many people are good at it, but it's under the umbrella term, the alliance. That time I'm on stage, but as time goes on, Kuram Sur. That was in 2017. In Takambo Splitter. That time. And in the Kwak went in the Kwang.
akuita zvakata zvake kusvikira aenda ndopapa aibvisa paipo kusvika zvatanga kuti hamasatowirirana tisaonana maiwe tatoonana apa hapana kana waiziya ndinobva kuti mabhuru kati tumabhuru tesiri mabhuru anoziva kuti iye is a boxer anongota zveboxing boxer by profession it's a boxer by training not by training but you cannot be boxer by training. It means there is a trainer and it's saka under boxing I do kick boxing. Okay. Saka pane pekuti chaito tikaonana apa disaster. The feeling was now the feelings are very die. Zviti vanhu vatopinda pizza kuti iye akamira ndakamira pakufanoti vanhu vakati. Otherwise it will be dangerous. So we lasted for a year takadaro. Andikapana ndiye musadaro ona chichi muri munhu wani chichi one blood mukamadare nini andoni. Kusvikira takazoita unit musi wa 26 December 2018. Takazotagara one day pabase komana badasi apapindira ende takatosumuka with love Hwezha takapana a very long hug and hug yote takapedzera kuipana na 2010 but takamboseparate 2010 but not kuti nekunetsana because of kuti yakambeki aenda unoita imwe project somewhere but takaseparate noka for a year patakasangana musiwo neyatomurota the previous night ndichobuda padheni pagate tosangana naye takamanya takapana a very long hug yekuti vanhu vakaiona nanhasi vakarachitara nezvayo iya takapana na 2018 hug yekuti tatsuwana Hwezha wangu Hwezha. Okay, so from there tabatana kuti andika then the man started to go higher again, rise again. Because kana 32 inenge a very big force. Zvamunoziva kuti inenge force yacho. But atimiswe inenge Motorcade aimiswe. Right. Kusvikira pakuti ezvinezvi futi ngomana nezvifuti on top of shit. But wangu manje yanenge maka problem kana ari on top of the situation. And kuno relaxa muzoni ya manje kuti ndane 10 million men vanokuti support ground kusumuka ndi ubva ano relax anditi wautanga manje kuti kawata futi ukangana kwakapa andikona manje wautanga kuti kawata manje andikona kuyo wagwana andika ina nditanga neku reactor because remember kuti even now zvatazoita izvi zvotazosvika pakupapana ndiko takatombodedzwa many times nevanhu vakawanda big people in the industry kuna Lalo madimadeso but ndakapo answer kuti mona boys ini ndoti ndinge ndinaye zvichibenefit ani his name. Remember that also an artist for some time now vanhu vangochinoona ngati manager wake andikona apetori artist adatosumukawo atosvikawo mari yoyo booking atotambira booking imwe atosvikawo pakasvika ipapo booking ndidye atoinwa booking iyoyo andikona but ndakaenda kuita manager why just because inini ndinde manakwasa kuti abatike ari mobile anditi saka inini ukandifonera uda kutaura nepressure nangu atadzika kuti kutaura naye 1 2 the management thing was not kuti inini I was an artist manager no inini ndai manager my movement anditi wavhura company yako handiyo strave masiwa nekuita yake antadzire kumanager ikuita yake anto manage saka I was managing Vietnam Empire nezviri mairi. Saka Silent Killer angari artist weku Vietnam Empire angakatosainwa here ku Vietnam Empire kana kuti nangoto zvenyu zvechiface kuti ayo uyu ndi artist weku Vietnam Empire pasina kusainirana basi. Silent Killer aikwanisa kusainwa kusaina mwangu azviiti why because ndichotanga even the plan ndakaitanga takatorara kumagobezi tese ndikatopinga kuti iwe tine movement yakadaiswa ndikufunga iye akadaiwa Lalo inini ndagara ndine yangu ndakatoaprocha vanhu tu pane mumwe mbesi wedanidzi prototype aimbozi Niko kudhara shandire ini ndine idea yekuti ndafoma chi movement Vietnam Empire Niko akati Lalo foma yako movement yako asi inini yangu inonzi Fire Love andika ndimo muvietnam ako vanati Killer vanoti movement akadaiswa tidai sana Killer Lalo ini handisikuramba but vana ndine yangu inonzi mabhinya 11 yake ni mabhinya 11 ndine yangu ni mabhinya 11 right mabhinya 11 but kuchikoro akambe aine imwe yenzi kadodo
Katoto family. Alright. Katoto family. I understand what fun. Power movement or what. I don't see any once begged you any new movement. Movement there. Wajira kupiga. Biga saka. Inafunga movement chayo tight. Anamuza zipa ground kusika abiga movement. So it's like yes, was the Vietnam Empire general. Wedzera. Why? He got 5-star general. Why was selling here is a nuclear bomb. And what? So I need as much as in the empire with Vietnam Empire. But I also need an army general. When you go to Spanish, we want to have your yard. You can have pilots in the doctor, but you got to do for the Chikwambo Jedio. And I don't get it, Mbare. Right with you. So selling it as a nuclear. Up to now, even now, I know it is very dangerous. You go to the end with him. Yeah. End with him. But Sheckom was at Nito. Sometimes, you don't be cheeky. I want to do anything. You often feel over cheeky and found better as a pass. Like now. In the community, I don't know about Bajawa. I'm a fit side. But I don't find by the tower of the bus. I don't know what tower of the bus. I don't know. I don't be Lalo, so die, Lalo, so the Chiramariang. But not which can push Chiramariang. But the man manje pane relationship yakasimbe yakatodhakwa zvomai. It's bad blood. So why is it anoramba ingofamba achitaura nemusuru ushanda mese achitaura nezvako right type munhu wekuti chamaitira nhasi ane even next year chinongoramba chingodzoro kuti indikatoita keep quiet iye akasita keep quiet ushanda nezvitavhuka that's why zinapano zoraisa mafeelings manje ndandida kuti iwo wakundijerira andona manje saka like now album rangu rozi Motorcade almost 2 tracks dziri papa. I take runzi shamwari. Adu kunyepera. Pakaenda kumakira tii kunotaura mashura anotaura. Remember when kila tii vanataka tukura nawo. From desk to my desk. Vanoziya the relationship between vanoziya everything avanyeperwa. Iye vanotodza tambo dzake uwani. Thank God there was a recording yakanoitwa. Yachitaura mashura ake. Then yakasvikoonekwa ndakavandazoplayerwa recording yacho ezvaitaura. Hwezha. Even accused me of witchcraft. Can you imagine? Such nonsense. Sanotaura kuti Lalo ndiakundiroya. Let's talk about album. Album irise makazoriti Motorcade chimbotiudza kuti zvakafamba sei. Right. Album ndakariti Motorcade nekuti ndaedza kutaura kuti munhu wese muupenyu andika. No matter kuti chii chakuwira unofana kunge wakasimba ende wakashinga andika. Motorcade benofamba unofana kuzoshuwa kuti uri kuuya. Saka kana ari mamhepo ari muroad andika. Kuti hama dzako iwe kana shamwari dzako iwe dzikutumira mamhepo. Kana Motorcade ichiuya andika mamhepo atogona kupa example kuti mamhepo toaenzesa netraffic inenge road kubloka mota. But vanouya Motorcade traffic unoiona. Vanouya Motorcade tollgate unoriona here. Kana pakaenda congestion ya Motorcade haipfuuri. Vanoenda panoenda 4 hours pakaloka mota dzemishika-shika. Kana Motorcade ichiuya mu 2 minutes panochena handizvo. Panochena. Saka ndaita kuti upenyu hwako unomboita pakaoma sei pane maforces akaita sei. Handiti enda. Family. Unopinda. Unopinda, unowina. Hapana. Saka ndaitedza kuti munhu iwe uri unstoppable. Saka pane masong ari so touching ekuti Lalo udhara anombotaurira na uyu azvasiyana. Apa ndakaedza kutaura some message kuti even munhu mukuru anonzwa. The message is user friendly. Iri right message yacho inobata munhu wese. So album iri matracks mangani? Let's go for tracks. Esa akaita kana Stis. Stis akaita
10 masongo. Then the other one keep some vocals. Imwe yacho yekana solid on a string yacho. So at 12 masongo. Some songs are they are very powerful and you should listen to my songs. Chimbodi nzwisa one of my songs are chimbonzo kuti aufa wanaombonakirwa yeka ndizvozvo karege vana vantu vadzinzwe because zvinenge zagadzirirwa chi vanhu maiza rege ndedze vanhu na hoi hoi pata mota yo pata mota ona venye vari kuchema panorora nekuswera vari kuchema kuyaura kwasina katungamira chema nedondombwere dziri kudzungaira chema vana vane njema vaguruwe takupira masango zvaramba mumadziva tapinda imi zvaramba makomo nemapako imi zvaramba mumachechi mumasowe imi zvaramba tinokumbirawo donhodzo nhamo yatipisa dai matipawo zambuko patinofamba tivewo nechenjedzo zvatinobata zvese zvigoita pundudzo nekuti mhuri iri kushingirira kuedza pavanogona kupunyaira vashaya masodzi vari kukambaira nhamo yacho iri kupisa semaona vana venyu vari ku chema yeah man inonzi chema then today matakagadzira for the church people okay inonzi testimony Wedzera. So I think it's a must with yo hallelujah Royal Assembly testimony my testimony Sinoda my testimony Savinga my testimony Bana babango chivana matapana pamatimoni aramba Nemuzita la tenzi mwanakomana Yesu na mota iramba Women of valor Atina matire mahala Kunge gala Inouya jete lobola Tambira munana Simbara marirona Hauzingoma Ujabata mana sana Testimony, my testimony. Bata. Yeah, mawana. Oh, you're in brown church. Okay. Then about that squabble. Never tricks are related to that squabble. What are assembly? Yeah, both. Those six. You know the shamari. Kuna mwari, shamari yakanaka inobva kuna mwari. Makomborero iwaya kuwana shamari. Kubva kuna mwari ndachema ini. Andakatamba nenyoka, yakandiruma zuva risati radoka. Ndaitoti tiri kuseka, ndinakuziva kuti yakatondipuka kani. Iyo shamari, inoita here yokutamba nayo. Iyo shamari, inoita here yokutamba nayo. Zvakaitika kwamashwede, semune kirikare kwautete. Ukanzwa zvichikonzi pasungwa munhu wandimandura semura madhiri ishamwari chete. Vakawanda dzimba dzakatoputsika, vazere mumajeri vari kutambudzika. Ambuya nasekuru vangu vakashayika, vakadya muchetura wangu vauya nasawiraka. Iyo shamari, inoita here yokutamba nayo. Iyo shamari, inoita here yokutamba nayo. Chandinosiva ndechekuti mashamwari atinawo muZimbabwe ane godo. Anoda kuti zvake zviite, kuti zvako zviite, anokurambira godo. Kana kubhema chaiko vanoda high grade, iwe wokusungira chidodo. Panodiwa vane zvipo vanokuvharira mukana, chinopa vane zvipo. Bata. Iyo shamari. Okay. Announce what the message, the feeling. Yeah. The melody can be words. Alright.
Wedzera. One fake friend is worse than 2 million enemies. Alright. Aiwa mawana. Yes sir. Kota imwe inonzi avatombonyari. This one was powerful now. Okay. From kanyakana bokutaurira kake iri powerful. Okay. Ngaiwe. Yo, cho. Yo, one stizy. T1 there. Yo. Never trust no man. T1 there. You know, Oh no, Mr. T1. Yes sir, big up. Go Clinton. Yes sir. nightmare. Vanobonga kuti vasemo muupenyu hwakwauna basa, vanokutamba semakasa, kukunyokota kukuona seusina basa, vanoronga zvakaipa pamusoro pako votaura zvakaipa, havana chakanaka vanongofaita, vati usimuke vanoda ungovasaluta. Avatombonyare, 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 vane kahunu kekumbare, avatombonyare, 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 vane kahunu kekumbare. Imbwa takarera nemukaka, sipatinosvika zoti ukurira, kuti vasvike pavasvika pane upenyu, paripo patakabatsiridza. Asi nhasi ndamuroi, ndindachada futi ndininozovabatira kiboi, kunyakwa ndikaroya hangu, handinoye benzi ragara rinozvitambulira. Avatombonyare, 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 vane kahunu kekumbare. Avatombonyare, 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 vane kahunu kekumbare. Kune vanhu vanobonga kuti vasemo muupenyu hwakwauna basa, vanokutamba semakasa, kukunyokota kukuona seusina basa, vanoronga zvakaipa pamusoro pako votaura zvakaipa, havana chakanaka vanongofaita, vati usimuke vanoda ungovasaluta. Yes sir, big up. Album iri kupisa iyi. Saka Mr. Lalo, muona album richirire here zvokutopengesa vanhu mumastreets. Chinoirisa album handitika ndiwe neni neuyo ari kunzwa handitika neuyo achifarirawo vanhu ndiri simba resu inada simba pasina vanhu handiti I need people sepana bokutaura kuti inini ndakarwiswa because ndakatorerwa vanhu kana usina vanhu isusu we are like politicians, we need people. I need your support, I need your backup, I need everything. Good music is good music. Saka wesanzwa music anodawo music iripo pachannel pedu Lalo Vietnam Empire. Okay. Go and download the album ripo on WhatsApp groups through try kupusha Facebook page redu handitika Lalo Vietnam Empire the same username handitika tikutry kuti tipushe chinhu chedu. Saka inini album iri nemuzera Jesu ndikuona richirira question wabvunza kuti amen album nemuzera Jesu rinorira unofanira kurira anotorera chat hazvimiski zvamwari hazvimiswe yaMotorcade. Rinotodhiseparira because manamba acho ayo namba acho aripo mawana ayo aropisa. So that is my album. This is vanhu vanoda kuzobata manje pamabookings pamakolabo nezvimwe zvangowanda vanhu vanobata ipapo. Phone numbers edu atinawo tine 0776 918 018 0776 918 018 tine imwe futi 0775 984 550 0775 984 550. Vietnam Empire makolabo yesu ya open for collabs, open for business. Nduna anoshanda kufarira kushanda kushanda ndo kunoti yambutsa atifeta chika tisina kurima tinoturima. Saka ma-artist feel free come uyaye tishande ione strength yako sa-artist ndine yangu tobatanidza chipo tobanza simba robarata simba hope. Aiwa bo. Saka ini ndoti big up Ghetto Crown. Yes sir, abasimbisa. Big up Clinton. Yes man. sir. Big up Mad Minox, man. Yeah, From Canada. Yeah, man.